Mangwanani akanaka tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regei tibva tapinda mumamessages edu emuzuva ranhasi. Hanzi mukomanashi makadii, please hide my identity. Mukomanashi, muchiona ndauya kwamuri nguva dzakadai, hope dzaramba kubata, ende ndiwo watova muraramiro wangu. I am in pain. Nyaya yangu yakamira yakadai. Kutanga kwegore rino ndakawana stand, but ndainge ndakatoita zvekutotsvakirwawo neumwe, ndikabva ndaenda ndikanoona stand iya. Ende pandakanoona stand iyi ndakabva ndafara nestand iyoyo, ndikadzoka ndikatanga kutsvaka mari, ndikatanga kubhadhara. Nyaya yanetsa zvino, stand iyi yakabva yatotengeserwa umwe. Apa stand iyi yandiri kutaura nezvayo mukoma ndedziya dzekuti vanhu vanenge vachitengesa minda yavo. Saka ndakazonzi tava kukupai pamwe, asi pacho pandakapiwa handina kufara napo. Ndikati chidzosai henyu mari yangu nditsvake pamwe. Mukoma, rafu yandava kupindurwa yandishayisa hope. Ndiri kuchema zuva roga roga rakasikwa naMwari. Munoziva matamburiro atinoita kuno kunyika yavatorwa kuti uwane mari. Dzimwe mari dzacho ndainge ndakatoita zvekukwereta. I am still paying. Mukoma, ndaikumbirawo kuti kana kuine anyone anokwanisa kundibatsira ngaandibatsirawo please, nekuti ndiri kurwadziwa. Mari yacho yandakabirwa it is 25,000 rands. Please assist me. Vedare ndo message yandakatumidzirwa naHaidi. Ngatitaurei naye mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe. Regei tibva taenda panyedu inotevera. Anzi makadi zvenyu mukomanashi, please post for me as hidden identity. Mukomanashi, inini ndine kunetsekana mukoma mumwoyo mangu nekuti ndakaremerwa, ende ndinovimba kuti kusvika kwandaita pano ndinotendawo kuti vateereri venyu vachandibetsera nemazano ndikwanise kubuda mumatambudziko andiri kutarisana nawo. Dambudziko rangu iri mukoma rakauya mushure mekunge ndaenda kuna vatete vangu. Ndainge ndaenda kunovarakidza mukomana wangu uyo ainge achida kundiroora. Ndisati ndasangana nemukomana uyu ainge achida kundiroora, munhu wandakatanga kupinda naye murelationship akabva andipa heartbreak iyo yakakonzeresa kuti ndinge ndichizogara makore akati wandei ndisingadi kana kuona chinhu chinonzi munhurume. Ndaiti kana ndichidanana nemunhurume akandiudza kuti anenge achida kuti inini naye tinge tichizoroorana, ndaibva ndanzwa mweya wangu uchienda kure nekuda kwezvandainge ndakaitwa in my first relationship. Murume uyu ndakasangana naye inini ndichiri form 4, ndokubva andiudza iye kuti ainge akarambana nemudzimai wake, ndokubva ndamubhilivhawo. Takazotanga kusangana pabonde, ende ndiye munhu wandakatangawo kusangana naye pabonde. Takati taita mwedzi wose tichingosangana pabonde, ndo pandakazofind out kuti ndainge ndatobatira pamuviri. Ndikabva ndamuudza kuti inini ndainge ndabatira pamuviri. After ndamuudza, iye akabva angotanga kundinzvenga, ndikabva ndaudza vatete vangu, ndo vakazoenda neni. Asi takati tichinosvika pamba pemurume uyu, takabva tafind out kuti murume uyu ainge atori nemhuri kudhara, ainge akandinyepera, but akabva asarudza kupa uchapupu hwenhema. Akabva ati iye ainge akangosangana neni pabonde kamwe chete, ende pacho patakasangana chainge chakambohwa ndechekuti ainge akaona kuti ndainge ndisisiri mhandara, ndokubva aramba kuti ndiye ainge andipa pamuviri. Ndakazotakura pamuviri pangu kusvika ndazobatsirwa mwana wangu musikana. Kubva ipapo haana kana kumbocheka kana kumbozotsvaka kuti ndainge ndakaenda kupi nemwana wake. Kuti ndirambe ndigere pamusha, baba vangu vakabva varamba, vakati vaisakwanisa kuti vange vachigara nemwana ainge aine musikanzwa, nekuti baba vaivawo munhu ainge ashingirira kuti inini ndinge ndichisvika form 4 mumba zvinhu zvainge zvisina kana kumbomira zvakanaka. Chakanyanya kurwadzawo vabereki vangu ndechekuti pacho pandakazondomitiswa, vabereki vangu vainge vashingirira kubhadhara mari dzemaexamination fees. Handina kana kuzotombonyora form 4 yacho nekuda kwekuti ndainge ndatopiwa pamuviri nemurume uyu. Saka ndakati ndadzingwa pamba, ndainge ndava kungotiwo pano kana ndikanzi pane basa ndogarawo. Dzimwe nguva ndainge ndichingobhadharwa nechikafu, dzimwe nguva ndaishandirawo vamwe vainge vainewo mwoyo yainge yakanaka, ndopiwawo mari. Asi kazhinji kacho yaingova nyaya yekuti pano ndagara. Kwese kwandaienda ndaingofamba nekamwana kangu kachete.
chechi. Vabereki vangu vakazotogamuchira mwana wangu after atova ne3 years. Ndo pandakazonzwa amai vangu vachiti chimbosvika kuno timboona muzukuru. Ndakabva ndatorana nemwana wangu ndokubva ndaenda kumusha. Ndichinosvika kumusha pandainge ndava kuda kudzoka kubasa, amai ndo pavakabva vati kwandiri, chisiya muzukuru wedu kuno, iwewe chidzokera hako kubasa. Ndokubva ndasiya mwana wangu achigara nevabereki vangu. Ndakati ndadzokera kubasa ndikati shandei, ndokubva ndaaplayawo passport yangu ichibuda, ndikabva ndakwira bhazi ndikaendawo kunyika yevatorwa. Ndichinosvika kunyika yevatorwa ndakabva ndawanawo basa, asi ndainge ndichishanda stay in, riri basa remumba. Ndainge ndichishandirawo imwe kapo yainge ichibva kuSwaziland. Vanhu ivavo vainge vaine moyo wakanaka. Ndo zvakazokonzeresa kuti pacho pavakazoti vainge vava kuda kudzokera kunyika kwavo, vakabva vandibvunza kuti ndainge ndichida here kudzokera navo kunyika kwavo. Ndikabva ndabvuma. Chimwe chakakonzeresa kuti ndinge ndichibvuma kuenda nekapo iyoyo kunyika kwavo kuSwaziland ndechekuti mazuva iwawo waiti kana ukanodhindisa passport yako kubhodha rekuSwaziland waibva wapiwa madays ainge akati papassport pako. Saka ndakabva ndangoona kuti zvainge zviri easy. Ndokubva tazoenda kuSwaziland nekapo iya. Asi pese apa pandainge ndiri munyika yevatorwa, chainge chichindinetsa ndechekuti tete vangu ndaiti kana ndikavaudza, ivo ndo vainyanya kundibvunza kuti ko mazuvano muzukuru uri kufambidzana nani. Vaingoti pose pavanotaura neni, nekuti ndainge ndabva mukuvatengera foni yeWhatsApp, vaingoti kungotaura neni chavo chete chavaingondibvunza ndechekuti ndainge ndichifambidzana nani. Ndaiti kana ndikangovaudza kuti mazuvano tete ndiri kufambidzana nemunhu akadai, kunyange zvedu tinenge tisiri serious murelationship macho imomo, but munhu iyeye ndaingoti kana ndikangotaura nezvake kuna vatete vangu, munhu iyeye aibva atoluza interest zvekuti ndini ndaizotopedzisira ndava kurwadziwa. Kunyange munhu iyeye ndichingoti itime pusher, but ndaingoti ndikangoudza tete kuti pari zvino pane umwe munhu wandiri kufambidzana naye, but we are not serious zvekudaro, munhu iyeye ndiye aizototanga kundiudza kuti shamwari, inini newe I think kuti zviri nani kuti timbosiyana, kana tichazodzokerana pamberi apo. Zvimwe zvacho panguva yacho pazvinenge zvichiitika unokwanisa kunonoka kubatanidza kuti chii chiri kumboitika. Asi now ndinorangarira kuti pane pamwe pandakamboenda kumba kweimwe boyfriend uyo wandainge ndichidanana naye. Munhu iyeye ndainyatsokuona kuti iye anondida, ende ndaiti kana ndikaenda kumba kwake ainyatsokundirakidza rudo chairwo, nekuti ainge achida kunditora semudzimai wake. Saka ndakati ndaenda kumba kwake ndiri mukombi, ndainge ndichitotaura navatete ndichitovaudza kuti ndichamboenda kunoona umwe munhu wandiri kufambidzana naye, vatete please pray for me, nekuti ndava kuda kupindawo mumarriage, handichadi kuti pano ndabata pano ndasiya. Ivo vatete vakabva vatoti izvezvi ndava kutokunamatira mwana wehanzvadzi yangu. But chakandinetsa ndakati ndichinosvika kumba kweboyfriend, kunyange pose apa pandainge ndichitaurana naye ndiri murodhi ndichienda kunomuona, tainge tichitoudzana mashoko erudo anonakidza. But the moment yandakanopinda mumba make, iye akabva atotanga kutochinja attitude yake. Kunyange bonde musi iwowo rakatoramba kubuda. Kazhinji mukoma bonde munhukadzi ndiye anotoramba kupa munhurume bonde, but on that day ndini ndakatonyimwa bonde, kutoita zvekutonyengerera bonde kubva kumunhurume wandainge ndafambira, iye achitondisundidzira kure achiti nhasi shamwari zvebonde newe handisi kutomboda. Akazoti ava mangwana acho makuseni tainge tava kugeza, ndo paakazotanga kutikumbira ruregerero achindiudza kuti nezuro pose pandaiti kana ndikakutaritsa ndaibva ndanzwa mwoyo wangu wakasviba, please usati waenda ngatimbozamai kuita ka1 kekupedzisira. Ndokubva tazoenda pamubhedha tichiti titange kuita basa, but mukoma nhengo yemurume uyu yakatoramba kushanda zvachose. Takazama zvose zvataifungidzira kuti zvinokwanisa kuita kuti nhengo yake ishande tipedze basa, but zvakaramba zvachose. Ndakangobudawo mumba memurume uyu tainge tava kusatotaudzana, because iye kunze kwekuti anzwisise kuti nhengo yake ndo yainge ichiramba kushanda, but akatotanga kutoblema inini kuti why nhengo yangu iri kuramba kushanda, maybe iwewe une STI, nhengo yangu inenge iriko kusema. Ndikazongobuda mumba memurume uyu ndava kuona kuti mashoko acho aainge ava kundiudza ndainge ndisingawirirane nawo, but ndakati ndava kutoenda ndichitodzokera kumba kwangu, ndokubva ndaona kuti
Tete vainge vandisira mamwe missed calls ainge akawandisa paWhatsApp. Ndikatofungidzirawo kuti kumusha kwainge kwaita emergency, but ndakati ndichinofonera vatete vainge vasina kana emergency yavainge vasangana nayo, kana kuti vandipe reason yekuti why vainge vaisa missed calls ainge akawanda kudaro. Hapana kana reason yavakambondipa. Vakangonditi, ko uri sei nhai mwana wehanzvadzi yangu, ko warara sei, anga ari sei ko murume wako. Ndakashaya kana kuti ndovapindura ndichiti kudii. Saka pandakazotaurirana neimwe shamwari yangu ndopaakabva andiudza kuti wadii wambofambira nyaya dzako umboona kuti ko chii chiri kuitika pauri. Ndokubva ndazoendawo pane vamwe madzibaba, asi pandakasvikawo pasowe ipapo ndainge ndiinewo kamwe kakushora because ndiri munhu ainge asingatomboende kumasowe. But ndichinosvika ipapo ndo pandakazotanga kuudzwa, ende ndikabva ndaona kuti zvacho zvandainge ndichiudzwa zvainge zviri zvechokwadi, because pasowe ipapo painge pasina kana munhu one ainge achindiziva since ndainge ndiri munyowani munzvimbo imomo. Ndakabva ndatanga kuudzwa nezveimwe boyfriend yangu yandainge ndichidanana nayo panguva yandainge ndiri muSouth Africa. Boyfriend yangu uyo ainge ari muSouth African. Ndo pandakabva ndaudzwa kuti murume iyeye wandakasiya kuSouth Africa ndiye ainge ari murume wangu wandainge ndakatopiwa naMwari, kunyange zvangu inini ndainge ndakamuramba. Asiwo panguva yacho chakakonzeresa kuti ndinge ndisingamutore serious murume uyu, it was because of situation yainge iri mumwoyo mangu. Ndainge ndaluza all trust pavanorume, ende kuti ndinge ndichidzokerana nemurume uyu sezvandainge ndakaudzwa namadzibaba evavo zvainge zvisingakwanisiki, nekuti pandainge ndichiri kuSouth Africa kunyange zvake murume uyu ainge akatombozama kuti ange achindirakidza kwavo kumusha kwavainge vachibva, but I was not interested. Kunyange nhamba dzake chaidzo kamusevhero kandainge ndakadziita mufoni pandakazoenda kuSwaziland ndichinochinjawo masim card, handina kana kuzomboita interested nenhamba dzake. Saka ndo kuzongopesana kwatakazongoita. Saka there was no way yekuti ndaikwanisa kuzodzokera kumurume iyeye wandainge ndakaudzwa kuti ndiye aifanira kuzoita murume wangu. Ndakati ndiri kuSwaziland ikoko ndo pandakazosangana neumwe murume, but chakandinetsa ndechekuti murume uyu pandakasangana naye ndichinoudza vatete, it was like vanhu ava vakabva vaita imwe connection yandainge ndisinganzwisisi. Vakabva vatoita bond zvekuti dzimwe nguva ndaikwanisa kutofila kana jealousy the way yekuti uyu murume uyu yainge achitaura navatete vangu vaita kunge vanhu vainge vatova nemakore vachitozivana, nekuti ndakangoti ndaudza vatete vangu kuti kuno kutete nine umwe munhu wandiri kufambidzana naye, munhu uyu ari kurakidza kuti ari serious neni, ndoita sei vatete? Ivo vatete vakabva vati ndipe nhamba dzake, ndiri kuda kuti ndinge ndichitaura naye. Ndokubva ndavapa nhamba dzemurume uya. Iye murume uyu nayewo anobvawo kuZimbabwe. Saka ndakati ndavapa nhamba dziya, pavakangotanga kutaurirana vanhu ava vakabva vatanga kuita bond, ende bond yacho yakatombondityisa mukoma. Ndakatombofungidzira kuti maybe vatete vari kurongera zvavo mwana wavo uyu murume uyu wandainge ndasangana naye, nekuti mari yemurume uyu ndisati ndatomboidya. That very same week ndakabva ndatonzwa achitoti ndiri kuda kutumidzira vatete mari yedrink, ndiri kuda kuti vange vachitisapota murelationship yedu. Zvinhu zvakatondinetsa, ndikangoti maybe munhu uyu atorongerwa mwana wavatete, because vatete vangu vane umwe mwana wavo musikana akangoenzanawo neni. Takangoti siyanei pamakore zvishoma, but we are of the same age gap. Nemukomana uyu takazoita nguva yekuti tainge tichingogara tichingonetsana, because ndainge ndava kusanzwisisa kuti why munhu uyu achingogara achingotumira vatete mari, yet inini physically mari yake ndainge ndisati ndamboibata. Kudyawo mari yake kwandakangoita kwainge kungoriwo kwekuti kana tikaenda out kana kuti akauya kumba kwangu aingouyawo akabatawo zvaanenge akabata. Pakuenda hapana kana mari yaaikusiyira, kunyange ndikaenda kumba kwake ndaienda netransport yangu ndodzoka netransport yangu, but munhu aisacrifice kuti vatete kana vakangomukumbira mari obva atotumira vatete vangu mari. Ko ndaizivei mukomanashi kuti vanhu ava vainge vachitotumidzirana mamessages erudo, ende pacho patakazoenda kuZimbabwe vanhu ava vakazotonosangana pabonde. Zvese izvi ndakazozviziva patakazodzoka kuno, because zvakaitika ndezvekuti takati taronga zvekare mapasipoti edu ainge apera madays, saka taida kumboenda kuZimbabwe kuitira kuti patinozodzoka tikwanise kuwanawo madays ainge akati one day. Takati taenda kuZimbabwe
but tava mubhazi zvose zvatainge takaronga tichiri kuSwaziland. Mukomana wangu akabva atanga kuchinja maplans. Iye akabva ati no, iwewe chienda kumba kwenyu first, then inini ndozokutora, tichazosangana tobva tazoenda kwavatete. Ndikabva ndazongobvumiranawo nazvo ndikati maybe munhu pane zvaanenge aronga kana kuti pane zvaainge achitya zvaakasiya asina kunyatsokugadzirisa kumusha kwavo, nekuti tainge takaronga kuti tinotanga taenda kumusha kwavo first tobva tazoenda kwavatete tozoronga kuti toita sei, nekuti aiti aiva nevanyai vake vaainge atoronga navo kuti vaifanira kuzoenda kunobvisawo zvaikwanisa kubviswa kuitira kuti tizopiwa list. Munhurume ndava kumutya mukomanashi, nekuti bhazi parakamira mumasvingo iye mukomana wangu ndo paainge achifanira kuburukira achiti anozotsvakawo motikari dzinozoenda kwavo kumavillages ekwavo. Izvo kwaane mukomanashi. Mukomana wangu uyu ainge achitotaurirana navatete, inini ndichifungidzira kuti mukomana ndamusiya ari kuenda kwavo tichazosangana. Izvo ainge atotsvakawo imwe motikari ndokubva akwidza luggage yavo ndokubva atanga kutevera. Kwacho kwandainge ndichienda iye mukomana wangu ainge achitevera, but haana kuuya kumusha kwedu, akabva aenda kwakavakira vatete, ende kunogara vatete akusimbori kure nekwatinogara isusu kwakavakira vana baba. Ndokubva auya akatotanga kutogara navatete. Ndakatombozama kuti ndinge ndichimukumbira mapictures mukoma, but mapicture akatoramba kutobuda zvachose. Aingondipa mareasons ekuti paya patainge tichiburitsa luggage mubhazi ndofungidzira kuti foni yangu yakabva yatsimbirirwa kamera yacho haisi kutomboshanda zvachose. Ndikabva ndangosiyanawo nazvo. Pandakaona kuti mazuva andainge ndaronga nemukomana wangu ainge ava padhuze, ndakabva ndati regai ndinoona vatete face to face. Izvi zvekuramba tichingotaurirana pamafoni hazvina zvazvinobatsira. Ndichida kuona kuti kana vaenzi vacho pavanouya tichange tichizvifambisa sei. Saka ndakangoenda kumba kwavatete ndisina kana kumbovazivisa kuti ndainge ndiri muroad kuuya. But ndakati ndava kuda kunosvika pamba pavatete, ndakaona umwe munhu akabuda mukitchen achinopinda mubedroom mavatete, but munhu uyu aifamba achiita zvekumhanya. But munhu iyeye chimiro chake ndakaona sekunge ainge aine chimiro chemukomana wangu. Vatetewo vakabva vabuda mukitchen, but vakangobudawo vachifambisa ndokubva vaenda kubedroom kwavo, vakabva vanokiya bedroom ravo ndokubva vanosanganidzana neni. Ndainge ndava kutopinda pagedhi. Zvinhu zvakaitika ipapo handina kunyatsokuzvinzwisisa. Vatete vakabva vangonditora paya ndokubva tagara panze. Takati tagara panze paya ndakanzwa kuti mukitchen maiva neredhiyo yainge ichirira. Ini ndikabva ndapinda ndikati ko vatete makatenga redhiyo rini? Ndichinopinda mumba ndakabva ndaona kuti amplifier yainge ichirira iri mukitchen mavatete ndo the same amplifier yainge yakatengwa nemukomana wangu patainge tichiri kuSwaziland, ende ndini ndainge ndakatomubatsira kurongedza maluggages ake, iyewo akazondibatsira kurongedza angu, ende tainge takatoirongedza amplifier iyoyo achiti aida kunoisiya kumusha kwavo. Saka zvakabva zvandinetsa kuti ko amplifier iyi yainge yazosvika sei mumaoko mavatete vangu. Ndakatobuda mukitchen ndichida kuvabvunza vatete kuti ko chii chainge chichitora nzvimbo, but vatete vangu ameno ndozvavangori so. Unokwanisa kuti uchida kuvabvunza chimwe chinhu unokwanisa kungokanganwa. Like pandakaona munhu achibuda mukitchen mavatete ainge aine chimiro chainge chakafanana nemurume wangu achinopinda mubedroom mavo, ndaida kutovabvunza pacho pandakaona kuti vainge vava kuuya kuzosanganidzana neni, but ndakabva ndangonzwa kamwe kakungoneta ndikabva ndatokanganwa. Pandakangonobuda mukitchen ndichida kunovabvunza ndakabva ndangogara pasi ndokubva tatotanga kutotaura dzimwe nyaya. But ndakazoti ndadzoka kuno kuSwaziland vatete ndo pandakazotanga kuvabvunza, ende ndakazovabvunza mushure mekunge ndazobata mamwe mamessages mufoni yemukomana vangu, ende mamessages andakabata aitorakidza kuti vatete nemukomana uyu vakatoronga zvekuti vanofanira kuti vange vachidanana. Zvinhu izvi vakazvironga from day one. Saka pose apa patainge tichiri kuSwaziland zvaigara zvichingondinetsa kuti ko why mukomana wangu akaloka chat ravatete paWhatsApp pake. Saka takazoti tadzoka kuno kubasa kuSwaziland nezvimwewo zvandainge ndasuspecta patainge tichiri kuZimbabwe, ndo pandakazoita interested ndikabva ndazokrema pattern yaaiisa pachat ravatete. Nerimwe zuva akati akavarairwa ndokubva ndangomukumbirawo foni, ndikabva ndangoenda paWhatsApp pake ndikabva ndaisa pattern iroro randainge ndakremera mumusoro mangu. Chat ravatete rikabva ravhura. Chinhu chekutanga chandakaona ndakatoona kutoti vatete nemukomana wangu
vaitopota vachitotumidzirana zvima-emoji zviya zvevanhu vanenge vachikisana kana kutumidzirana zvimahati. Kunoverenga chat handina kukwanisa kunyatsopedzisa kuverenga chat nekuda kwemashoko andainge ndakaona akanyorwa pachat ipapo. Ndakabva ndangokandira foni uko ndainge ndakatogara pamubhedha panguva yacho. Iye murume uyu paakaona kuti pane zvinhu zvandainge ndaona mufoni make akabva angomhanya ndokubva atora foni yake akabva aisa muhomwe make. Until today haana kana sorry kana explanation yaakambondipa, akangoramba ari zii. Ndakabva ndatorawo foni yangu ndokubva ndatanga kutukana navatete. Ivo vainge vachitondipindurawo but vaita zvekunyora, havana kana kumbondisira voice note, vaingoita zvekungondituka paWhatsApp ipapo tichingotukana. Ndakatosvika pakutotsvaka airtime ndikaita vekufonera, asi vatete vaitondituka zvekare vachitotuka naamai vangu. Saka zuva iroro randakatanga kutukana navatete ndakabva ndarota ndakagara navatete tichitoita nyaya. Saka patainge takagara pakabva pasvika vamwe vakadzi ava vainge vakapfeka hembe dzeblack ndokubva vatanga kutaurirana navatete. Vatete vaiti vachitaura nevakadzi vaya, vatete vainge vachinongedzera kwandiri, then vakabva vazoti kuvakadzi vaya vavainge vachitaurirana navo vakati uyu mutorei. Saka vakadzi vaya vakabva vanditora vakabva vanondiisa mune imwe room. Handizive kuti mumba imomo mavakanondiisa mainge muri mumba mane, but ndainge ndakarara pamubhedha. Zvinhu zvacho zvaitoita kunge zvainge zvichiitika in real life. Vatete vangu vakazopinda mumba mandainge ndakarara. Saka vatete pavakapinda ndakaona kuti vainge vakabata crate remazai ndokubva vasvika vakariisa pamubhedha ipapo pandainge ndakarara. Vakadzi vaya vakabva vavhura makumbo angu, umwe ainge akabata gumbo rangu rekuleft, umwe ainge akabata gumbo rangu rekuright. Vatete ndokubva vatanga kutora mazai aya ainge ari mucrate ravainge vaisa pamubhedha. Vaiti vakatora zai vobva vatanga kupushira zai riya nekunhengo kwangu, ndichitonzwa zai richipinda richinogara mudumbu mangu. Saka vatete vakaisa mazai ose ainge ari mucrate. Chinhu chakazondipeputsa, ndakanzwa kuti murumu mandainge ndiri maiva neshiri yainge ichibhururuka. Pandakapepuka ndakabva ndaona kuti maiva nechiremwa chainge chichibhururuka chiri kudhoo, chakabva changodonhera pasi, but handizive kuti chiremwa ichocho chakazoenda nekupi nekuti chakangonyangarika. Kubva musi iwowo ndo zvinongoitika kwandiri. Sometimes ndinokwanisa kungoti ndichingofamba kana kuti ndakagara ndinongonzwa kuti kuzasi kwangu uku kune chinhu chinenge chichida kubuda. Kana ndikaisa ruoko rwangu ndinobva ndanzwa kuti kuzasi kwangu pamuromo pane chinhu chinenge chakadongorera, chinenge chakaomarara kunge zai. Ndikaramba ndichidzvanya chinhu chiya chinobva changodzokera mukati, kana kuti chinhu ichocho chinobva changodisappear. Zvinhu izvozvo zvikaitika that same night. Ndinobva ndarota ndichiita kunge ndinenge ndichida kuzvara, ndinenge ndakatovhura makumbo, asi pakati pemakumbo angu nechekuzasi pane nyoka inenge yakamirira kuti ndinge ndichizvara, but handizvari vana, ndinenge ndichizvara mazai. Kazhinji nyoka iyi inomirira kuti ndizvare mazai 3 kana kuti 4 yobva yadya. Kana yapedza kudya mazai iwawo inobva yangotendeuka yobva yatanga kufamba ichienda. Kazhinji painotendeuka inini ndinobva ndangopepuka, but ndinopeputswa ndichinzwa kuti kumusoro kwangu uku kunenge kuine shiri inenge ichibhururuka, inenge ichitoridza mapapiro. Pandinongopepuka shiri iya ndinotonzwa kuti iri kubhururuka ichienda, but ndinenge ndisingamboioni shiri iyoyo. Ndo zvandiri kusangana nazvo mukomanashi. Vedare ndo message yandakatumidzirwa as a WhatsApp voice note ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mucomment section. Ndichadzoka zvekare nemamwe mamessages.